Jesu anzwa kudanidzira kwavo akabva avapa instruction. Chavari kuda havasi kuda zvimwe zvekutumwa kana kuudzwa kana basa rekupiwa. Chavari kuda vari kuda kugamuchira kuporeswa vanorwara. Jesu ndokubva ati kwavari, endai kuvaprista kundozviratidza. Mazwi iwaya ukatarisa haanei nekuporeswa kwevanhu, kutumwa kwevanhu vane situation vari kurwara. Chavangatoda kuporeswa vachizotumwawo zvavo. But Jesu anenge ari kutanga nekuvaudza zvekuita, ivo vane zvavanodawo kuitirwa. Picture iyo kazhinji kuchechi iriko zvayo, kuti takauya kuzomuudzawo Mwari zvaangatiitire muupenyu. Kamba iye nedzimwe nguva ane nyaya dzaanoda kukuitira dzakaigwa mukuita zvaanenge ataura kuti ita. So Jesu haana kudanidzira kuti receive your healing kana kuporeswa. Akati endai munozviratidza kuvaprista. Vaigona kupa excuse, but ndinovimba kuti vanenge vaimuziva zvishoma, havana kuita nharo, vakabva vasimuka vakatanga kufamba vari munzira. Bible ndokubva rati on their way, vari munzira vakaporeswa. Vari munzira vakaporeswa. Havana kunzi receive your healing. Pavakatumwa vakateerera vakapinda munzira vakasangana nezvavari kushuvira. Kuti vakareceiva in action while they were walking. Vakakumbira vari panzvimbo vari station vakagara tinzoroyoona. Healing yavo ndokubva yaiswa mukuita. Vakagara vachikumbira mwanakomana waDhavhidha tinzoroyoona. Jesu ana kuti gamuchira kuporeswa. Akabva ati endai munozviratidza kuvaprista. Ndokubva vasimuka. Vari munzira ndokubva vapora. So ndiri kubatanidza healing nemovement kana kuti healing neaction. Vakumbira vakagara, vanokuitirwa vakagara. Vakagara vagona kunzwika. Asi kuitirwa kwavo kune chekuita nekuteerera zvaataura vachifamba. Ukanyengetera ichokwadi Mwari anonzwa minamato. Asi anopindura munamati. And I'll explain the difference. Munamato iri kwesi yawaita kuna Mwari, saka vanonzwa minamato. Asi chinovadena kupindura manje munamati. Vandiri kuti munamati munhu anoita zvinotaura Mwari. Kurati kuita kunodena kupindurwa. Kutaura kunokonzerwa kunzwika. Come on. Paunonyengetera Mwari vanonzwa. But kana vakupindura vanotarisa zvaunoita. Maybe scripture is simple, Matthew 6:6. Pindai pakavanda mubvare Job. Munamate kuna Mwari. Anoona pakavanda. The God who sees what you do. Mwari anoona zvaunoita achakuropafadza. Teaching their prayer. Pindai pakavanda mubvare Job munyengetere. Mwari anoona kwete anonzwa. Unotanginzwe ichokwadi kunzwa kuti anotombonzwa wataura. But paanonomira kuti akupindure mukuita. Zvokuti kune zvikuitika against you utazvinzwa. But Mwari vada kutarisa zvaunoita nyangwe une zvaunoitwa. Situation inomira zvakanaka Mwari vanofana kuona kumira zvakaita. Vari kuona zvazvakaita. But chinovadina kukuropafadza vanoda kuona zvaunoita. Mamiriro azvo vaona, maomero azvo vaona, but mukuomerwa kwacho. Saka vakazoita scripture inoti vanodyara nemisodzi vachakohwa nemufaro, kwete vanodyara misodzi. Kurati pamisodzi ipapo yokudyara kuti vanhu vafuti vanodyara nemisodzi. Mukuchema imomo, wapedza kuchema paroda kuonekwa kuti chachema ichi. Vakumbira kuporeswa. Jesu ndokubva vapa instruction what to do. John chapter 5. Yaidikira zvakanaka scripture pamusoro pekuti Jesu akafidha vanhu vaiva nenzara.
ndikazodiscover kuti ndikati akafidha vanhu vane nzara dzinenge ndaita half truth. Nokuti nyangwe vaiva nenzara, vadzidzi vakapiwa instruction yekuti tell people to sit down. Ndokuti pakafidwa vanoteerera munzara. Karauni Bible ndozvakautaura zvitorimo. Chingwa chisati chawanda, hove dzisati dzawanda, akarayira vadzidzi vake kuti taurirai vanhu vagare pasi. Kurati havasi kufidwa vane nzara iyo, vari kufidwa vari kutoteerera munzara macho imomo. So there is always a demand yezvinhu zviri kudiwa naMwari, nyangwe kune zvaunoda kuti Mwari vaite. Ava chavari kuda kuporeswa, Mwari wacho anozvigona, but ari zvaari kuda kutaura kuvanhu vari musituation iyo. Saka shoko nderekuti endai munozviratidza kuvaprista. Ndobva vapinda munzira vachifamba kwakuporeswa, pasina kutaura kunzi healing. Endai mukuenda ndomukupora. Neimwe nguva dai ndaipawo pachikuru chevanhu ichi, ndaigona ndofunga hana kunyatsonzwa azive situation yedu. Chatiri kuchemera pano kuporeswa kwete kutumwa. Vane condition yekuti kutotumwa kwacho hainyatsoita, inoda kuti vatange vapora vozotumwa. Saka pavataura kuti ndai munozviratidza kuvaprista, ndokubva vatanga kufamba vachienda and they were healed. Kupora kuri kuita accompany the action yeobedience. Mwari uyu anozvigona kutokuporesa wakagara ipapo, but kunenge healing inodimanda futi action. Mwari anozvigona kutoita kuti ubudirire usina zvawaita, but pane paanoisa order yekuti kana wapa unogona kuropafadza. Iye ari Mwari anogona kutoropafadza nokuti akatanga akupa mweya wekufema usina chawakamupa, akatanga atokupa life usina chawakamupa. Tine zvakawanda zvakaitwa naMwari tisina zvataita, but kune stage yekuita kwaMwari usina chaita, ogoita a stage yekuita kwaMwari nokuti munhu ari kuziva zvekuita. Genesis 22, Abrahamu haana kuona gwayana pachikwenzi nokuti anga asvika pagomo racho. Akazotisimudza meso ako, atoisa Isaac paauta abata banga kuti ndazviona kuti unotiteerera. Simudza meso ndokwaona gwayana riri pachikwenzi. Kuda kuti Mwari havasi kungopa Abrahama, vari kutsiva Abrahamu anopa. Vaigona kuti Abrahamu asvika pachikwenzi otomuti iro gwayana riri akutora. But Mwari vakuti uya nemwana wako undipe sechibayiro. Kuda kuti pane imwe law yaMwari yekuti vanotsiva zvaunoita, kwete kuti kuita vanotogona usina zvawaita, but there is a dimension yekuti vanotomirira kuita kwako. Amen. Genesis 22:14 inotiyo, and Abraham named the place Jehovah Jireh, meaning on this mountain God provides. Indakakura ndichinzi Jehovah Jireh zvinoreva kuti Mwari anopa. Kusvika ndadzokera pazvakatangira Genesis 22:14, akatumidza zita kuti Jehovah Jireh naAbraham achitumidza gomo. Itawo Bible ndezvo chokwadi zvinotaura. Amen. Genesis 22 verse 14. And Abraham called the name of that place Jehovah Jireh. Yeah. Rine chekuita nemunhu anopa kuti Mwari vagone kutsiva vapire imomo. Why? Nokuti Abraham ane instruction yaapiwa. Inorwadza pakuti mwana wacho ndiye waanotoka. But kutendeka kwaMwari ndokwekuti pane zvavari kuda kuitirana nemunhu wavo. But vachida kuona munhu wavo achiziva zvekunosanga achitokidza gomo, mwana akabvunza baba kuti nai chibayiro chiripi? Chibayiro kubvunza kuti chibayiro chiripi? Abraham kuti ndakagona kukipa secret. Haana kuti chiri kutaura ndicho.
Why? Because he was a prophet. Akati mwali wacha tipa kwa. Bora wakapiwa anga zvudzwe ayo. Zvakaunzwa uyane mwana wako. Zvakataura chikidza bomb will provide the land. The land time for a kupi. Truly was a prophet. Yes. Vanhu vari kufamba vachienda vanotorwara. Situation yavo inotobati vatangika kupora zvifambe zvakanaka. Ende vaigona kutoti ishe hatingasunguka tikafamba unono situation yedu titori malepers tiri kurwara. But vakasvika pakuziva kuti uyu kana ataura chinhu chinopindirana nezvatiri kutsvaka. Amen. John chapter 2. Mary wakaenda kuvanhu ndokubva asvika kuvanhu. Akati kuvanhu, chero zvaataura itai. Do whatever he tells you to do. Statement rekuti do whatever harevi kuti itai zvaataura. Kuti whatever kuti chero zvaataura. Ndi John chapter 2 pamuchato pakana waini yapera. Mary akadzokera kuvanhu akati whatever he tells you to do, do it. Whatever zvinoti chero. Kuna zvimwe zvacho hazvisi mulaini zvimwe kutsvaka. Zvimwe zvacho hazvinongopinda nesituation. Saka ukatadza kunzwa Mwari kazhinji kacho shoko. Munhu wako uye kuziva kune chekuita kuti nezera. Kunzwa, kuziva kune chekuita nematurity nekukura kwemunhu. I'll give you an example. Ndakambogara nemukoma wangu. Saka kudai so, ndinansi kutumwa ndaibviswa pazvinhu. All right. So kuziva dzimwe nguva kune chekuita nezera remunhu. Chapane nguva yekuti rataurwa nderako but usati wakura kurinzwisisa kuti inyaya yako. Nokuti dzimwe nguva inoita sekunge out of context, out of haisipa topic chete off topic. Imagine vanhu vapere kodzi wanze endai kwete receive ngiri. Ivo havana kumira kutombotuma. Mwanakomana waDhavhidhi atinzi royongo chavari kudai tsitsi. Yeti mukutumana munenge hamuna tsitsi nokuti munhu anorwara. Chaari kuda kutanga apora ndopane ngoni dzacho. But vakasvika pakutrasta kuti aiwa healing tiri kuida but mukuru tinomuziva ende ane tsitsi nesu. And the situation ende anotoiziva but ukaona atituma ngatitumukei nokuti mukutuma kune zvimwe zvinhu zvakavanzika. Imagine ndakati Jesu kuvanhu ivava wamune maperembudzi ndakukutumai mukangobvuma chete kunopora vaimhanya. Saka mubacho Mwari anobvisa clue yenyaya yacho. Ngokuti endai. Udze nyaya yese Joseph kwendo sabatwa mai Potifa uchaenda kujeri unongorota uri chef. Along the path mune nyaya dzakawanda but kana wabudirira murwendo rwacho zvakaiswa naJehovha zvinomanifest. So vari munzira kuenda vakapora. Chatoziva ni nzira aiporesa. Anoporesa ndi Jesu. Vanhu avanzi endai pamarodi vakatomboifamba. But this time chavari kufambira kutumika kuteerera. Osa chinhu chakaoma kuva munhu anoteerera nediscipline when things are not okay. Or situation inopedzera yapinda mai unoita rough nemunhu asina kukudena. Kuti life ingori rough to you. Come on. Yeah. The devil unetsike kufrustrate vanhu vakawanda muupenyu. Kuitira kuti paunosvika pane hope yako unosvika uri tense uri rough. Zvakaoma kuti ungonyemerera kumwe munhu. Why nekuda kuti zvako zviri kunetsa. Zvakaoma kana munhu akuti maswera sei kuti uswere kuita sei. Unoona kuti rough yamauri haisi kuti wakumburwa nevanhu but situation yebanze yamukati. Kwanze wokubasa kwete mumba but unozoona kuti vanhu vari kumba vakutaurira nyaya yekubasa nokuti manager akuita rafa ugone kumudzorera unoenda kwawakajerera wakudzorera vanhu vasina kukutuka situation yepanze inopinda mukati. So vanhu avanorwara vanzi
endai munozviratidza kwavari kutumwa kumaprista. Remember kuti maprista atoriko, Jesu anozati ariko endai. But maprista ndovanga vane mandate yekubatsira vanhu vane kunamatira vanhu ava. Zvekuti vanhu vaigona kunge vane kapita neso. Situation yese mafundisi acho anozvapita. Jesu obva obva tendai kumafundisi. Endai kumaprista. Tichirwara kudai takadzimwa muguta tiri panze. Maprista basa ravo nderei panze. Nokuti isu pana vatinesi chichi. Saka Jesu paanouya ada kudzora vanhu paorder. Ndiri Mwari anoporesa. Kana kune kwamunofanira kunge muchiita. Ngatimuudze chinhu ichi. Mwari haakupe mufundisi waunoda. Anokupa mufundisi wokuzoda. Kuti iye akamuda. Vanenge vana hauna kubereka mwana waunoda, wakabereka mwana wawakazoda. Wotanga waida chaiva asiriye patodiko ndii yawako utengese. Wapedza baba. Endai kuvaprista kunozviratidza. Handizoti ndinokutana makaitana sei, but imwe healing yako ina mufundisi wacho. Jesu handisi vari kuporesa ifana kuti receive healing, but akaisa mufundisi kunyaya yekupora kwomunhu. Waunoda hako kuna akadiona Mwari kuti uzoda. Aitara kwatinongotaura kuti handina mashinda. Kune munhu angaisa kwese kuti ndiri kunetseka kuti amai vangu havasi kuda mukadzi wangu. Ngati zviri nomauka andananewo avanofanira kuzomuda. Boza anobvira kufimba avatomuzika ndimukadzi wake. Vanomuda. Avachatodzidzira kumuda nekuti ndewako. Iwe ndowapfika munhu unoda munhu pamene pamakaona kuti amai ako automatic. Vanotodzidzira po chinhu chitsva chauya kwavari ivo majaira. Go mfundisi. Go and show yourself to the priest. Pane nyaya because Jesu polisa anogona. Ko vafundisi vari kubatira nyaya iyi ende vagotisiya pari tisina healing yacho. Saka zvinoita kuti chipo chekuti vakuporese pamwe havana, but muprogramu yacho varimo mukukora kwavo. Inzwa Maria, Jose asiri muridzi wenhumbu, but ukasatevera Jose kuBheterehema haaberekeki mwanawo. Nokuti akaprofitwa kuti Bheterehema Judha, nangauyi mudiki mauye muchaberekwa mambo. Saka nyaya ndeyekuteerera asiri muridzi, nokuti ndiye akaita kuti uitakure. Maria akamusarudzwa taura ndombi Jesu nokutauya mhandara. That's half truth. Effect iripo. I'll give you mama fake such words. Chimwe chakakosha ndechekuti aidana naJoseph. Joseph ndiye Luke chapter 2. Ndiye anobva kuBheterehema. Ndiye ari murudzi rwamambo David. Saka Jesu akauya anofanira kunzi mwanakomana waDhavhidha. Saka sinema anoitorera kwaJoseph. Birthplace ndokunobva Joseph. Bheterehema reJudhea. Mary waitevera Joseph. Basa raJoseph rakapenda zvipikiri nemapuranga. Ndobasa raJesu raachabata pazvipikiri nemapuranga pamunoti pamuchinjikwa. Saka Joseph ukarambana naye wanga destiny yecho wakatakura. Asi anokutakura but hautakuri asipo. So vanhu avatumwa vari munzira vobva vapora. Vakagara vanopora kusvika vatumika vari varwere. So situation inogona kuita kuti uve rafu usatumike. Yeti mukutumika ndomune zvinhu zvako. Vanhu vanogona kusvika vanoti vachititumire vachidinetsere waini takawanda pano. Mambo okutanga paIsraeri ainzi so. Chakaita kuti ave mambo akatumwa kunotsvaka madhongi araswa nababa. Yeti ane right yemusaenda nokuti baba vakuchitora muranda uende. Nani baba veitova nemushandi akaipiwa kuita basa iroro. But uri paakatumika haana kuti mushandi anozora mari ivona. Enda nemuranda wako but nyaya ndeyako haisi muranda. Indaifunidzira kuti
David akasumuka kumba akaenda kuuraya Goliath. No. Rangu rinoti akatumwa neshingwa nababa wake Jese. Kutumika kunoita kuti uzouraya Goliath. Auendi kunoona naGoliath mutanga watumwa. Kana wabvuma kutumika usangane nechakavigwa naMwari for your destiny. Powerful. Joseph wakaendwa mambo kuEgypt, anatakura bag akaenda. Akatakura basket rechingwa nekumupa hama. Yona basa nemunhu. Achanakanakira. Irangu alisika kumba kwemunhu. Ndocho wakatoitira. Ndokutoitwa kwacho. Mwari waunonamata aitoenda kumba kwaAbhurahamu kutoburuka denga rake chaiko. Genesis 18 inoti vatumwa vakasvika kumba kwaAbhurahamu. One of them was God himself. Mwari anoenda kumba. Vakatumika vane situation. Vangeri ravaudzwa rinenge rinobohwa because vakunzi endai kuvaprista. Handizive nyaya dzaunadzwa nevaprista. But Mwari pane panoda kuti ungopinda roti iko. Endai munozviratidza. So vanoti vari munzira vakapora. Pasina kuti you are healed. Kuteerera uri musituation unogadzirisa situation. Kwete kumira kuti situation igadziriswe wozoteerera. Kutoteerera zvinhu zvakatomira mamirira zvakaita kunoita kuti Mwari agadzirise dzimwe nyaya kuteerera muaction imomo. So vakapora zvanzi Wani ndiye akafunga kudzokera. Vhangeri rati go and show yourself. Hapana go and come. Go. Muna go. Pana kanzwa kuti come. Yeah. Ndokubva adzoka. Sandaita asina kuti apopotere. Kuti ndausinganzwi ndati go one. Vandakanzwa adzoka achibvunzwa kuti vamwe vari kupi. Pasina kunzi endai kudzoka. Ndomwana 9 vasina kudzoka vakafamba vachipokenya kuti pamwana havanzi kuti chokwadi. Tanzigona mudharo vatidasana chiko munhu. Yenda dzokera wacho anoita sekunga hanzwi. Yamutonzi kwa mwana kupi. Yeah. Ngoba ndakadiscover kuti chiri chiri chinogona kuwandirwa. Kana chawandirwa zvinoti chiri right. Chinogona kuita wrong chine uwandu hwacho. Twana nzadzi yangu tunowanzwa yagolide kupa kusati nemufana wako vanonzi divine. Vanhu vachitamba Yesu. Saka vana nzadzi vakandiona ndiri sekuru. Panozopera holiday tuwa vachiti sekuru nozodwa divine akuti sekuru. Kwenda akurirwa 2 years. Vachiti sekuru vasikalayo. Wani mwana ndichiti sekuru no one 2 years kuti date. Apesera kuti sekuru. So murume ari kudzoka ana anomupinda muoko kuti vagona. Anogona kutogariswa pasi kuti asaona kusonzwa kati. Tanzi tieni ukudzokera kupi. Kurati manzwiro anofanirwa kubatanidzwa nekuziva ataura. Vakaita munhu ari kufamba mutaura achikushidhira kuti akasema pepa romunhu asachiri kutaura. But vanhu vakunzi meya atokarasa pepa fines. Even asipo unoisa pepa muomo. Uri kubatanidza ataura nezvataura. Nyaya haigumiri kuti pataurwa. Nyaya inosvika pakuti ataura wacho ndiani. So Jesu muzita rake anongoti I am the truth, the way and the life. Panoti way iye ndiye nzira. So vanhu pavanzi go and show yourself vari munzira vakapora. Nzira iri kuvaporesa haisi yavapinda, but munzira inonzi Kristu. Yes. Vari munzira vakapora. So chapauye kudzoka kuzoti wacho ataura number 1 anonzi nzira. Truth, the way and the life. I am the truth, the way. Kuti I am ndokuti ndini nzira. So vari uya akudzoka kuna nzira. Kwakudzoka sei kuna nzira vanzi vaende kuvaprista. Uya akuziva identity yemunhu ndiye the chief priest. Ndiye muprista mukuru kudarika vaprista vese. So kumuziva wakaita kuti apinde muroti chaiyo. Varasika vanzwa zvataurwa but havasi kuziva ataura. Kuziva ataura kunokubatsira kuti message ibatike zvakanaka. Chero musikana abva zera kwamuti wakadii hapo ndoda kuroora kana kuramba.
Asura kurohwa ruramba iwewe. Kutaura. Wozvakazoka kutatuye zvoshaka. Zvinoti ndizvonoita vanhu iwewe maibo waitaura. Kurohwa ndoda bachakataura nechakakaramba. Kaya ndinobatanidza manzwi echataura nezvataurwa. So we were Samaria, this was a Samaritan man, and he had a talk. I correct, I can sing in a wrong direction. Child, so get a chi, no tender. So walk away at we don't talk attack. No, because it's just how to go but only this foreigner. Let's show that not to Mutora. I see who you Mutora. It's not that we shall not be shy. Jesu alitaka na mkazi. Pasime wa Samaria. Ukaza mtu Masamaria ni Majuda atikiza. Pana Matthew 15 na mama yao kuna Jesu mwana sana wani sote kwa China. Saka ntuli chingwa cheva na chipako. Kulewa kuti Jesu ali kuti hili niko jino ndeve kuti wangu. Ye munhu wese mchewa na nenda pa mchinji. Amen. Saka kulewa kuti uyu Msamaria usapata ruzivo kuti foreigner. Asi foreigner among the Jews. Afana utongo benefita. Mutombo wapazvinisho. But sei mabatanidza kuti aporeswe ai foreigner ai mutoro imakaita hama dzenyu maJudha. Uchaona chaitwa neuyu manje chiri very strange ndechekuti aziva kuti vamwe vangu vanogona kukodzera nokuti maJudha inguva yavo. Ini nokuti ndiri muSamaria handichanamata zvakafanana nevamwe. Ini ndamudzoka ndinongira mutsoka ndichinatsunamata Mwari nokuti zvandiitira zviitirwe type yedu. Ava vanodhizevu vakati nakei vakati ngwadei vakarongeka but ichi chaitwa naMwari chitori foreign kwandiri nokuti hakuna dofuro novaka imba yakadai, hakuna dofuro neupenyu hwakadai. Saka kana ndakunamata Mwari ndinotarisa panoti foreigner but nokuti foreigner ndinokuti type yako haiite zvawakaita izvi, type yako haiachieve zvawakaita izvi nokuti ukatadza vamwe vako vaukakura nawo naukasiya kumushoka vari kutopisa tsitsi vachakusvika paurapa inyaya yekuti Mwari waita strange blessing isingaitirwe wese wese. Yeah. Kune nekuti ukatarisa unombira kuti deserve ane ma-connections anozivana nevanhu kumusoro iwe hauzivani nevanhu kumusoro unozivana nevokumusoro. Zvino kana takunamata Mwari hatifanira kufanana nokuti haana kutiitira zvakafanana. Ukaziva kwaakakubvisa vamwe vachiita ivo unoenda extra mile. Why? Nokuti unoziva kuti ava ngavaende zvavo kuvaprista vavo. Let me show you something. Vaprista vaiwanikwa kuvaJudha ndo vanhu vainamata kwete maSamaria ari kunzo. Saka uyakabvadza kuti ndi muprista wacho handina. Saka ndinototi muprista woupenyu hwangu ndiye Kristu. Saka handinambe ndichiteedzera vanhu takura tese but hatina kufanana. Tese tiri kugara muHarare but hatina kuita zvakafanana. Tese takarorwa but kwatinobva kwakasiyana. Tese tavakadzimba but mavakiro akasiyana. Vamwe takaudhadoitira tengesa zvikasendi yapera silabu yapera mahwindo aiswa nemanyendo nemaputsi but uchizvitarisa hasi maputsi akavanga inyasha dzaMwari pamaputsi iwayo nokuti vamwe vari kuatengesa pana chiri kumuda. Hatina kufanana. Ini ndiri mutorwa pachinhu ichi. Vamwe vangu kana vachitaura vanotaura pamagonero avo nekuronga kwavo. Ndezvekuitenderedza manje Facebook. Kuti vamwe vangu vekuchikoro patakamboenda kungoita kapatiso anonzi reunion kuchikoro. Vanenge vachitaura ndakazodai ndikazoenda kuuniversity ndikazoenda kundikaita izvi. Vapedza kutaura zvavo zvese ndataurawo futi ndataura zvangu asi wakazonyorera English ndakaiwa ndakanyorwa kuti ndanosungudza marombe iriapa handina pekunongedzera ndiri muforeigner pa-education system but one thing I know paCoop Life taapo naMwari iyeyuyu handina kufanana nekuti kana ndakunamata Mwari kana ndakuiparidza nemurodhi nemubhazi nokuti zvaakandiitira hazvina kujairika zvakatapwa nedzimwe shasha izvi. Ndo zvakapa David ari mambo utambire chaivi. Mambo ari utambire kutonga.
David akaita mini kutamba. Atatsina vanenge vamusha vataiwa David. Zvanzaiwa inasitamba beat zvikuritwa izvi. Ndarangarira Mwari kwaakandibvisa. Amweni flow amushe because zvaundezve class. But wawetaiva kumakwai. Jehovha ndokubva vandirangarira ndiriko. Vamwe vaibvizemba kuzobva komana shama vaikumba. Ini ndasiwa kumakwai. Kona mombe rakatadza kuerera. Nokuti mwai wangu waungarira shasha yekumakwai. Kona mombe rakaiswa pamusoro yevamwe. But haina kumuda. Vaindobva nditakamirira rombe riri kumakwai. Zvaifanirwa kuitirwa shasha dzakawara izvi. Nokuti mafuta anga akaiswa pamusoro pavo. Vamwe pamusoro pakapfekedzwa magauni nemaheads. Nekuti vakagraduata. But ukatarisa life haisiye graduate. Iwe wapana kona mombe chete rakadururwa apa. Yarisa zvauinazvo. Kana wakuna matamari. Hauna mate segraduate. Unonamata semunhu wenyasha. Anoziva kutendeka kwaJehovha. But so just want to go except this foreigner kunze kwemutorwa. Ndiyari kutotaura iye kuti zvandakuita inini hazvisizvo zvari muprogramu yedu. Ndakutoekita semutorwa nokuti ndaakuropafadza vanhu vaifanira kuzowana ropafadzo kumberi pane kuti awira mutsoka. Hatina manamatiro akafanana nokuti hatibve kwakafanana. Mumwe unogona kutaura effort yako wakaisa pachinhu chako. Mumwe unogona kutaura kuzvibata kwako nekudzigama kwako. But pamwe pacho tinongoti dai asiri Mwari. Dai asiri Jehovha. Dai asiri akafunga akamutsa nominari wapa. Because kunyika kwacho tasingadiwe futi. Kunyika kwacho hakuna zvataingogonawo futi. Zvoti dai asiri zvake Mwari. Hapana kwataimira nokuti hatina zvikwanisiro. But nyasha dzake. Saka kana ndasina nyasha. Inochinja direction. I worship with a difference. Kana ndasiva kuti ndakasinakodzere. Handiteedzere vamwe. Amen. Kana vakutinga unotinga nemari dzavo dzanotora maakaunti yake otenga. Iso makanda zvatengwa akaunti haipo. Unonzira kuti chinhu ichi chinodhura but Mwari vakachitrasta kuchisa muruoko rwavo. Baba kune vanozviita nokuti vane zvikwanisiro. Ngaurega vaite masitanza nemasitera vanoda. Muri kushumira mutorwa pablessing ainayo. Yaunotoziva kuti iyi blessing haina zera nayo. Uyu ndiMwari akasvika cheto. Zvikaona kuti even mwanano chaiyo yakabva palevel yebeauty. Yainyasha. Kona dzimwe dziri dzakamira mastreets dai zvaitenderwa so. Kwenda nechochi tarisafesi. Kune simbi kunzo. Dzaunoshamba kuti saka pakaruitei. Beauty aichashanda. Nyasha dzikashaikwa. Wakanaka kudaro. Mumamupindiri. Unetarina kurushandisirwa panze. Ndakavanhu vataura kubawa. Tikanina kumazono kakanaka. Kutonaka zvikutengeswa kubawa. Panze. Kuti wandina yeye mazono ndakarura akanaka. Ikanina kubanza. Beauty pasaka irushandiswa futi. Yakaitambika pauri ndenyasha chete. So kana takuitira Mwari, takurumbidza Mwari, unotarisei kuti ndingaite? Ndovanofanira kuita, ndozi vakazodai, ndovanazvo, ndovakazodai so. Nyaya haisiyi vanhu vanazvo, nyaya ndevanhu vanokuziva. Mishoma yandinayo iyoyo, kune mweya wekutoshaya zvachose. Wakatobreka mweya wekushaya zvachose, unotombobata shoma, kune mweya wekushaya shoma. Pane kushoterwa nemari nekushaya mari, zvinhu zvakasiyana. Zvese zviri nhamo iwe yako yakashota, mwana yakatoshota yacho. Boza nhamo ikanyatsobata izvi ndokanhonga mari unonzwa kuti mari yanhonga yakashota. Inokushoterei nhonga? Wozvinoita kuti kuitisa. Vanhonga ndikura zvakufanira kuti yakashota, pane zvaunokafa.
kuzviratidza vari munzira vapora. Kuna akaziva kuti ini ndakasiyana nevamwe vese. Tori muSamaria pakati pemuJudha. Uri kubasa mufana kuzviziva kuti wakuisa muofisa wakaita interview vakapinda basa kuisa mapepa avo ndakangodzwa mudzimudzo wakushanda kwake. Nyasha. Zvekuti vakatanga kuti kuda pepa rako munhu pabasa wemunoshandira kufinish. Hauna mapepa acho hauna wakangopindawo. Next month wakati kuda kutanga kuti munhu wese uya nepepa rako kuchikoro pakambani. Wewe unozandira pepa. Akuti kuporofiti wakonza kuti finish. Chero masabvunze kuti wakanganonga vane basa nazvo. Yashatunga kuchengeta uri muSamaria. NemaJudha. Amen. Kune conference yandakaenda last year kuLondon. Vamwe vangu vanoperedza navaiti vakasimuka so vaitanga tsanangurwa so ndiprofesa vakadzidza kwakati vakazoita theology vakazoita ili pandakasungwa navo mutsano vari nendiri kuzvishuwa ushasha imomo zvata unozongone kuparidza kuti anenge profesa asari profesa haiwa kona ng'ombe ikagara pamusoro paDavid anoita mambo wakabva kumakwai zvino kana amambo haakanganiswe nechigaro haakanganiswe nekusarudzwa haakanganiswe nekuremekedzwa anokatanura nyembe woti ndaakurumbidza Jehovha wandinoziva kwaakandibvisa. Pandakaona vanazvo vachinamata ndakati kuendiri chingwe vane zvizhinji vachirara pasi vachichembera Mwari wavo inoshoma tsika vane zvaurugaya strike masiwane ekoneta anonamata iwo nelaina ona execution Zokorozai babo. Inspiration. Zokorozai babo. Yes. Nano mwanza chechi. Ukenda chechi, unaitwa warombo. Unamfumisa mfundisi. Usati wafumisa mfundisi. Iyo kana unisimba lekufumisa munhu. Imbo chitanga iyo. Unotangire nalo. Ndio chechi soto ramanta hapo nita mumbo. Sasa usati watomboudza chechi yako uri mbele. Si usingatsamira Satani rochitsa level. Otsamira mwarada kusamira. Pani nguva kuti Jesu John chapter 9 akapfira matipa asakakanyai aisa kumeso imofu. Meso hadifu. Meso ari sensitive panyaya yemafu. Bati pani pakada kuporeswa munhu nezvinhu zvinobohwa. Hapasi pese panotorwara unoda rimwe rinokubohwa kuti life is transformed. Ini chikoro ndinotaticha iwo. Saka naundofunga kuchiroha. So kana kuti ndiverenge ndiimprove tsaro ndairidza mashoti. Ndaiswera kuti defense pane improvement. Andikunyemesha mutadai defender. But one life. I will not fall defending. I should defend it one life. No man that day but stay back and go. What do you think kuti kumurwe we mashando as right? Wakura uzoti asingarowi as right. Was anoba kuti virika mangwana ndivira kana. Asingarowi ndikurowi future chako. Future inatsitsi no iwe wadzimai vako vakurisa vanhu vakawanda. Vachiendofo vanavetofo azvinotofo. Vakawanda. Poifana kurowa munhu wani wakurisa. Murume adzoka kuzorumbidza imeche yevanhu yekukumbira kuti Mwari vaite hazvisi izvi zvitori foreign kuti aitirwa ava nenguva yekudzoka. Nyika inoti kuti mvura haisi kunaya ngatinamate mvura inaya kana yanaya havaronge futi kuti ngatinamate ichitende yakanaya ikatonaya zvavhara ikasanaya tonamata ikanaya tinamate tote ndizvozvo haisi neche munhu kutenda. Pandakadiscover kuti mukutenda
Munoreleaswa chimwe chinhu chisingareliswi panguva yerequest. Vandikasanyana kudongo tawo ndikaenda kwavari sokudhara vavatendera tushoma netumasapa so vaitenda nemutumbo sokokani uyevaaa mutemberengane kosa mukavanezve munhu akakutenda muzvishoma anokopenda dore zvizhinji. Palevo diki iroro ukawana nguva yekutenda Mwari unodena zvizhinji zvaJehovha. Munhu anotenda anonakidza kuitira. Amen. Asoda munhu anogara statement yekuti munhu ane nhambo but haabatsiriki. Kwete kuti haafanira kubatsirwa, haabatsiriki. Anotonetseka but kuti haabatsirike icharacter kwete situation. Situation anofanira kubatsirwa ari kunetseka but haabatsirike hwahuro hwemunhu ari musituation. Life yako pauri stage yauri simple kuti zvizhinji pauyo chaita sei. Ipapo unotopromisa zvamu chikafamba munhu anoita munotikuvadza ka. We are blessed to become a blessing. Tariso yako ndeyekuti vanhu vaone moto kuti vanhu vaone kunaka kwaMwari. Kuna akadzoka hakuna akamudzora, kuziva kwakamudzora. Kana wakura wakuziva hauite zvawaita munguva yekusaziva. Akatogadzisa Samaria akanyima Jesu mvura ndokubva atoudza Jesu takamirira Mesaya achauya, achitaura naMesaya akauya. Akatomirira Mesaya achitonyima futi Mesaya. Jesu haana kutenda wakaomera, akati dai waiziva. Kuna kusaziva kunoona kupudzira munhu oregera kuita zvaanofanirwa kuita. Dai waiziva ari kukukumbira. Iye aiona muJudha kune tsika yekuti maSamaria neMajudha atyidzane. Itsika asiri yakachitaura mukadzi uyu ari kuripita tsika yagara iriko. Tine vanhu vane dzimwe tsika dzinopotesa revelation yaMwari. All right. Une vanhu vaunogona kuvengana navo nhasi wogara mutauro wekuti munhu haasi right kumageneration achauya. Hazvirevi kuti haasi right kuvanhu vese, haasi right kwauri. Tine vanhu vane ruvengo rwekuhotspot. Kana asingavirani nemi haasi right. Wese anovirana naye handiri kumuona. Mukadzi weSamaria chinoti akanyime Jesu mvura itsika kwete unhu hwake, anotopa. But tsika yaakaberekwa mai haibvumire kuti ape. Noti maSamaria neMajudha. Iye awanirwa nyasha dzekusangana naMesaya but kunyima hakude mari nekuda kwetsika yemadzibaba. Ndakarirwa nambuya vaipa zvokuti vaikirwadza. Kumusha uku munhu achitopfuura so nekugeti vaishadzira kuti tinayo tiri pano. Mbuya unodai kuhotu. Vaipa zvairwadza. Kune vanhu vaneimwe kune zvinhu zvokuti ukaitira Mwari zvinogona kumanifesta magenerations atiri. Isitaigara kupa kumazowo mberi kwamapita Zayoti kwakusina imba yemafundisi. Saka mufundisi aita nayo kumazowo airarapa kwedu. Taibviswa pamubhedha mumbe tinorara pasi. Takavinga mafundisi singaiti. Mufundisi akatoona kuti nhasi kurara pasi. Uri mwana mudiki hauzvinzwisise. Wakura wamfundisi. Wakugona kuenda kuitauri naye. Vanhu zvavakadyara izvozvo nhasi tinosangana nazvo. Dai waiziva ari kukukumbira, dai waiziva. Kwete kuti unonyima wakaomera, unongoomera kusaziva chiti. Munhu wese unoti akaomera anongoomera. Kune kwaanotyika. All right. So I don't want to go on to take up cards. It didn't want to go. Why don't I love you? You don't want I didn't remember the way.
Asi bava munhu wese. Ibava kuna munhu mutete. Saka munhu wese akaomera kune kwaakaomera kune kwaanodyika. Ngatisebera ndi sibera kachira baba Jacob kuti sona wake tigonwa uye nezvipfuyo. Mvura iri kunyimwa Jesu ngombe dziri kuno. Yari kunyima munhu ati nyangwe zvipfuyo zvedu zvinonwa pano. Ukatoshaya kupa Jesu kupa Jehovha but ye girlfriend ngombe dziri kunwa muhomo iri kunyima mari Jehovha ine ngombe dzinonwa. Tinoita kunotochiziva. Unoza challenge ya Samson. Samson alisema uzikura wa Filistia. Saka tamzikura akaita akazoona mu Filistia akanaka. Anzitereka. Basa ile mura ya Filistia. Bati kwakera chi Filistia chine ma Aisha. Ndochanga akabati ashura ya Filistia. Icho ndo chakashandiswa newakaita kuti abviswe maziso. All right. Kuita zvinotaura Mwari. Zvimwe zvacho zvinenge zvinokubohwa nokuti chimwe chimuFilistia chakati nakei. Kati kana wakanzoraya vaFilistia, tenderera futi muFilistia. Itsika yewakaipa yekupaka advantage munyaya yakanzi naMwari dzila nayo. Anokuti apasiya. Kumupese imba, kumupese tamba fata Mwari wake. Ubatirirwa Mwari. Ungatoimba songo yacho kupa kune mfaro kwete kurapa ungatoimba. Kuimba amurambidzi. Kuita. Achitsanangurira kuti panje ukazodai so unemiwa ukazodai una situation yako ikazodai. Amatakura yende kuti Mwari akatendeka asi munhu. Akarurama. Kururama kwese kwaMwari. Akasvika paakatendera kuti Bhaibheri kunyorwe kuti ndiedzei. Isu patona matotimisa kutendera zvakaipa zviti zvinotiedza iyo badikini manje chimotiedza. Kwete tirevesai kuedza kutraya. Dai ndifona ichibhipa one ndifone bheki. Yes. Tiedzei muone ndingasavhura mawindo. Kutoda umiedzo Mwari. Osaizwa kuti nyaya imari sensitive. Saka inotoda miedzo kutoita serious tiedzei. Maomera zvakaita muedzo. Samwari akatapa miedzi pakatikuedza. Sure, my time is done. But if I get around that, I still don't know. Kuno ya rahano kuti ude. Vana vane mane problem. Patai kura isu status kana that na appetite tai kunosula chitapa bora. Kusvika patoshe kwa very weti. Vana magizwa. Entertainment inodarika life change. Vana zvokuti washata kuya hadi kutya bwana. Saka ndipo discover kuti havadi kutya vana appetite. Ndoko vaintroduce kuti one piece inonzi chingwe mwedzi inonzi majarini mwedzi jemu. Wazama mwana wabere wanu muda. Kuzila kuti vapfana vatikavaisira zvavanoda ndokuti vapedze slice. Fair varowe vanoda vachitera kujimu kumecheri vachinakidzwa so ndima ichifamba. Saka pane generation yevana yekuti akutanga yakiriya jemu nemajarini nzorera pisi. Rikabaidzwa kudai I receive wodzorera zvinoita kuti ureceive zvazvo. Yeah. All right. Murume uyadzoka kuzotenda is a foreigner. Mutorwa. Kurati chinotova utorwa pamunhu wese anonamata. Inhau dzekuita mutsoka dzaMwari achitenda Mwari. Why? Because kutenda kune ndivhuva zvakawanda. Takauya kuti Mwari atiitire. Sei asiri kutiitira nokuti atizive zvekuita zvinoita kuti zviitike. I will explain. Matthew 11:28 inoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Vhesi iyo yanoita kuti chechi kuzare. But kwazara vanhu havasi kuzorora. Asi mutore nevanhu chechi. But pakatorwa wani nokunzi problem takagumira nebaba vekutura pa29 takakanaoenda takutofara kutazorora. 11:28 ndio inoti uyai makaneta vanhu muture ndikupai zororo. 29 yacho takurai. Chokira. Kutakura futi nabotura. Yes. Saka munhu ati zvekutakura ada kutura mutoro wacho.
secret ye rest iweki kuzona zvafana hadini takete independent kurati takasununguka sei kune majeni kuna nofana kutosungwa mukusununguka imo chinoita kuti uenjoy independence kusununguka kusungirirwa pamirawo inosunungura 1980 independence ndopakasungwa mutsanga mukusununguka imomo munosungwa vamwe Church is powerful. The when some of the church agenda will name with 1,000 that change the Bible. And those that are in until now. So that was the zero. Can I ever give you more way profit? Banga muchinja matsananguriro kana mari nemsikazwa. Inobodzi makwati basi ndiyo. Yomuchichema ndiyo. Dieu, nous vous dirons la nous vous dirons Dieu. Salam, Dieu. Party. Offering Dieu. Offering Dieu. Dieu. Quand vous savez comment vous avez tout bien tout fait. Dieu. C'est mon frère, Dieu. Dieu pour le allowance. Dieu. Zino, yeah. Because no wrong, Zino. I'm sure I'm done. Now I was also the act of worship. You could go na macho. You could say tao. Iye aluchaka balomona mati. Yes. Balomo worship. Yes. Yes. Isi tuluchaka mara kukombolera ndikutero pafaza. Saka pane exchange karipo. Anokombolera wacho alina nacho. Tinomugamuchira sashe uye muponesi achiponesa iye ari ishe ishe vanotaura varanda voita muponesi anoponesa varanda vake saka ukatambira kusaidi kwaishe it's easy kuti akuseve yes anoseva vake zvinoita kuti kwalifai kuva vake kumuoshipa saka kune hwanakadzo asi zvakune wese but one ane revelation angoramba achinamata unoshamisa achakupi nounoshamisa haunzwi mani akadzoka akauya kutsoka dzashe zvikanzi ko vamwe vari kupi mubvunzo kuti vamwe vari kupi ucharamba uripo panyika kuti pachechi topinda takawanda but pakubhoitira mwari chinhu basa ramwari vamwe vari kupi vakauya kuzonamata mwari vachinonzi kunamata chii kuita zvinotaura mwari saka zhinji vapera kuzoita munamato kwete kuzonamata bosi kunamata kuita munamato kutaura but mamira zvakaita vanofanira kuona situation yacho kutendeka kwamwari kunenge rafu kuti iwe Elisha ndarangarira imwe shirikadzi kuzarefati enda unodya ikoko vhangeri kudyirwa katikataura zvebhaibheri sekunofunga kuti pane nyaya imwe hombe yakaitika kwakadyirwa munhu zvinhu zvake Jesu akaunza chingwa nehove unoziva kuti panga padyirwa umwe mwana chingwa chake vanoti kune mwana ane chingwa nehove dzake zvazvibvunza ikuru mwana wavanhu vakatorwa chinhu zvake umwe munani unotoda munhu anotorwa chinhu zvake unotoda kuwana mabhasiketi asara nechingwa anototorwa chemumwe munhu ambuya vangu vaiti vakarwara vachizokuda nochipatara dai tikapiwa majekiseni kushuvira majekiseni why because kuvanhu vakuru majekiseni anorapa kuvana vadiki anobaya saka kukura kunoita kuti uinterprete dzimwe nyaya the different understanding kushuvira jekiseni dai vakandipa majekiseni kundipa ndakutanga rototambidzwa kudai dai vakandipa ndikapiwa majekiseni tinoita mushi indifunge jekiseni udiki saka hatifanani mufundisi munhu akakura anoziva zvekuita hatimbofanana dai mwari atipawo kukura
kune zvinhu zvaunoitirwa maringe zera kwete maringe kugona kwaMwari mega kuperezemu. Divine Chikoro akatoita number 5 ndikafara ndine zvandakamuitira. Mari yandakamupa isinoyesa nandinayo ndakamupa iri maringe zera rake yaanogona kushandisa. Bozi kumupa yakawandisa kudarika zera rake ilosi. Hazvino kuti handina rudo rwangu rinokontrolwa nezera. Saka Mwari ane zvinhu zvanoda kukuitira. But pazera rako iri anotoona kuti kana munhu achobva kuchecha chaira one room kufula usaachauya. Rimwe zera rinokuexposa kuti chisaitike. Yes. Yes. Kungobata $100 wakutora English. $1,000 Spanish. Who is this? Amen. Unamato wako ni mambo majalano ndio kuti pali tipewe kukura. Bosi kana ndakura ndine mamwe manziro. Azina mate zvitokoti naye. Ndipewe mesano ona kwa makabibvisa. Ndiregere kupushwa kuitira Mwari. Nokuti wese akaitirwa naMwari. Kuitira Mwari kutenda kusimanikidzwa kusipomeserwa. Kutenda must be a lifestyle of a believer. Hama dzangu hatina kufanana usafurirwe naningi. Hamsadaiswa munhu kuitiswa mukubatirirwa. Ari kukudza izvozvo anemba yake iwo ni ground dzakacherwa. Mari achibatika. Anemba ari kufurira asina imba kuti kushandiswa. Akakapiwa mai kudzikupura kuti Mwari akakwanira nyasha. Ndinemba. Mwari akakwanira nyasha. But wakudzawo kuti vari kuitiswa. Life sakupe vanhu ipota uchinzwa Mwari. Vanhu vanenyazawo kutatu. Ndingalavenda ndini iwo ufunirwa kumuvenga but Mwari akatomisa malife mako kuti akubatsira. Mwari ngaatipe meso emweya. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Takumbira meso emweya tigone kuona Baba. Takumbira mweya wokutenda udyaro hwematiri. Tiregere kuva vanhu vanochema kwamuri misitiro paFadha tiramba tichingoenda. We need to come back. SemuSamaria Mwari. Nyangwe chini chichava foreign to us. Baba ndakumbira kuti chidyarike matiri. The heart of worship. Mweya wokutenda. Mweya wokushumiranya. Mukubata nemukuita mukereke. Nyasha dzedu kuramba tichidururwa. Favor yenyu igomanifesta muupenyu hwedu. Takupai mbiri nekukuremekedzai. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless you people.